pane imwe nzvimbo muHarare aiwazve ndikaziva kuti Mwari wandinotenda ndiye ari kunamadzwa nababa Mukwaringa, nekuti kune vanhu vanofamba murodhi vasingagone kuuya kuzopinda muno, but vakavatevera. Ukaona munhu anoziva Mwari achifamba kutevera munhu, zvoreva kuti ari kufamba negwara raJesu Kristu, nekuti Jesu vaifamba vachienda, havana kumira kuti vanhu vachauya kwandiri. Aiwa, vaiparidza vachienda. Naizvozvo ndizvo zvandiri kufarira, kuti murume uyu ndiri kumugamuchira kudenga nepanyika. Mwari wekugare akuitire zvakanaka. Evangelist Mukwaringa ndiri kuvagamuchira, ndibatsireiwo, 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 ndibatsireiwo. Zvimwe zvacho ndichazozvitaura. Haleluya. Ndinotenda Mwari zvikuru Remekedza chechi manerano ndikwasemo semstara mambo Jesu. Amen. Tungamiriri wese pakereke ino. Ndikaremekedza zvakare vafundisi vese vari pakati pedu. Zvikuru sei mukandibatsira kuti ndigone kugamuchira mufundisi Raza vedu panzvimbo ino mustara mambo Jesu. Amen. Zvese namai nasikoro. Alright, ndatiremekedza futi mai mufundisi Raza mustara mambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari. I appreciate ndinogamuchira kugamuchirwa panzvimbo ino, uye nekurongo kwemusangano wakadai titenzwe kutaura kwaMwari muupenyu hwedu. Dai Mwari vakuropafadza kereke, Mwari vakuitire nyasha. Vafundisi vazhinji dai ndisiwo pano, but makaona zvakafanira kuti ndinge ndiri pano nhasi. So thank you so much for the invitation. Thank you so much for a special welcome. Mwari vakuitire nyasha zvikuru muzita raJesu. Amen. Ruth chapter 4. Ruth chapter 4 from verse 5. Ruth chapter 4 from verse 5. Pano tineverenga zvavo. Varipo? Okay. Ruth chapter 4 from verse 5. Ruth 4 from verse 5. Ruth chapter 4 from verse 5. Tichaverenga mubhuku yaRute chapter number 4 kubva paverse 5. Zvino Boaz akati, zuva iro raunotenga munda uyu kuna Naomi, unofanira kuutengawo kuna Rute muMoabhu, mukadzi wowakafa, kuti umutse zita rowakafa panhaka yake. Hama iyo yomunda ikati, handigoni kuzvidzikinurira uyo, kuti ndirege kutadzira nhaka yangu. Chitora hako iwe simba rangu rokudzikinura, nokuti ine handigoni kudzikinurira. Verse 7. Exodus 5 verse 1. Exodus chapter 5 verse 1. Exodus chapter number 5 verse 1. Verse 1. Shure kwaizvozvo Moses naAroni vakaenda vakati kuna Farao, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire
murenje. Tinotenda. Ndinamata Baba tinokutendai manhero anotaura kuupenyu hwedu. Shoko renyu rinotidzidzisa, rinotitsiura, rinotisimbisa nekutigonesa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru nokuverengwa kweshoko. Yanda tidzidzisa nekereke manhero anhasi ndeyekunamata Mwari. Amen. Nyaya yekunamata Mwari. I know tinouya kukereke kuti tigonamata Mwari. But chandakadiscover ndechekuti tinouya kukereke kuti tidzidziswe chinonzi kunamata Mwari. Kunamata Mwari is a lifestyle of a believer more than church attendance. Kunamata Mwari upenyu hunoraramiwa nemunhu achishumira Mwari wake kurarama kwake more than zvaanouya ozoita kuchechi. Kuchechi is part and parcel yekurarama kwemunhu. But 3/4 of the time tinenge tiri kumabasa, tiri kudzimba nemhuri, tiri musociety. So chinonzi kunamata isi church attendance, chinonzi kunamata upenyu hunoraramwa nemunhu kana aziva Mwari. Hallelujah. Mwari wedu is looking for worshipers ari kutsvaka vanomunamata mumweya nemuchokwadi. So chandakadiscover kazhinji ndechekuti vanhu takaudzwa, inenge advocate, takaudzwa kunaka nekugona kwaMwari nezvaangaitire munhu. So chakaattracta munhu kuuya kuzonamata Mwari. Akaudzwawo zvinoitwa naMwari wacho kuti akusiya ukadaro upenyu hunochinja, akusiya uchirwara anoporesa. Iyoyo ndo zvokwadi, Mwari izvozvo anozvigona. Unosimudza marombe kubva muguru achiaisa pazvigaro. Unopa vanhu utano vanorwara, unopa vanhu mabasa, unodzikinura vanhu nyangwe newanano dzavo. But that's the end result yekuti wauya kuzonamata Mwari. But Exodus 5:1 yati iyo Mwari vatuma Moses naAaron kunotaura naFaro kuti regedza vanhu vaMwari vabude kuti vanoshumira Mwari vari murenje. The place of worship was the wilderness, not Canaan. Canaan was a result of those who worshipped God in the wilderness. But ndakadiscover kuti vanhu vacho muwilderness havanamate Mwari, vanochema kuna Mwari kuti vapinde Canaan kuti vazonamata Mwari. Eva repeat again. Munhu wakauya kuzochema kuna Mwari kuti upenyu hushanduke, kana washanduka ozotanga kunamata Mwari. Saka hatina generation inonamata mugwenga, tina generation inoda kupinda Canaan kuti izonamata Mwari. Saka uchiona kuti anoti kana sati zvaita so ndikushaya kuti ndinonamata ndakadii kuchechi kwacho bozi ndangasi kufamba zvakanaka. Yeti mukusafamba zvakanaka ndonguva yacho manje yaanonamata. Saka pane nguva yekuti unongoti aiwa that's the opposite, because ndonguva yanofanira kuti tichema kuna Mwari. Kana Mwari andinzwa zvinhu zvangu zvaita ndogozonamata Mwari. So Mwari ari kuti endai munotaura naFaro kuti aregedze vanhu vabude kuti vandinamate murenje. Kana vanamata Mwari murenje, Canaan iplace yereward, mugove, mubayiro vanhu vaMwari vanamata Mwari. So nguva yekuoma nekunetsa kwezvinhu inguva yakaoma kuti ndikuudze kuti namata Mwari, nokuti kunamata kuita zvaanoda. Munamato kutaura zvaunoda kuna Mwari. So tsika yaMwari ndeyekuti wauya kuzomunamata ndopaanonzwa munamato obva akupa a blessing, a reward. Saka nhamo yatinayo dzimwe nguva ndeyekuti munguva yekuoma kwazvo auone kunaka kwaMwari. Vanhu vazhinji takaudzwa kunaka kwaMwari akapa vanhu mabasa. Hatina kuudzwa kunaka kwaMwari akapa munhu upenyu kuti awane basa. Saka dzimwe nguva zviri kwatiri vashumiri tinotaura kuti Mwari anozokuitira zvakati. Tokangana kukuudza kuti asati aita izvozvo ndiye ari kukupa upenyu nekurarama kwauri kuita izvozvo. Saka uchaona kuti munhu achanonoka kunamata Mwari, but chechi achafanira kupinda. Neimwe nguva munhu anogona kusatonamata Mwari, but achiuya kuzochema nekuita minamato kuna Mwari. Nokuti chikamu chekunamata Mwari chamiswa nekuda kwokuti ane zvaanotarisira kuti Mwari vamuitire. Iye manje achitaura naMoses naAaron anoti mukanoona Faro, endai munotaura naye kuti let my people go so they can honor me, they can worship me in the wilderness. Yeti mu wilderness igwenga inzvimbo yakaoma, but mukuoma imomo Mwari ndomaanoona kunamatwa. Nokuti zviri nyore kuremekedza munhu kana akuitira chinhu chakanaka ngari kuremekedza munhu asina chaakuitira. Yeti Mwari manje ari kuti musati maona ropafadzo, kuroorwa muchato kana everything, imonai nyasha dzeupenyu dzandakakupa dzausina kunge wapfugama ukanamatira. Handizoti pano pana akanamatira kuti auye panyika hakuna. Kuna akanamatira kuti Mwari ndoda
waikura waingokura chimwe wakatozotanga kunamata Mwari nguva watopa basa wakatanga kunamata Mwari nguva watozororwa kurati Mwari ndiye akaronga tsoka dzako nemetsi dzake kuti usvike pawasvika nhasi so chawakufanirwa kukunamatira nhasi chaunomunamatira izva kumuonga kumutenda kuti Mwari makanaka ipraise honor but kumunamata kubvisa zvaakakuitira otarisa zvaanoita iye kwete zvaaitira wewe bedzi but kutarisa zvaari nenyasha dzaakakuitira before you knew him. Ndaitaura pane imwe nzvimbo ndikati vanhu vanofara kuti Mwari wakapinza vanhu Kenani, which is a good thing, but vanhu vanotadza kufarawo futi kuti Mwari uyu vanhu vasati vabuda muEgypt. MuEgypt maiva netsika nemutemo yemo zvekuti kune vanhu vazhinji vakanzi vana vakabereka vana vakomana vana vanofa. Mwari ndokubva avapa nyasha zvekuti vanga vakatumwa kunzi endai kunouraya vanakomana ndo vakatanga kupa Faro testimony yekuti vakadzi vechiHebhuru vakasiyana neveIjipita. Kuti Mwari akatombaudza mutsauko vanhu vachiri muEgypt, Mwari akatombawaitira nyasha vasati vabuda vaifanira kuenda pachikona kuti tiri muEgypt zvedu but pane zvatiri kunotisa muno zvinofanira zvichitiuraya zvinofanira zvichitikuwadza zviri kunotibata. I was challenged Mark chapter 9 baba wakaenda kuna Jesu neripoti yekumakisa mafundisi nekuti ndakauya naye kuvadzidzi venyu mwana wangu zvikabata zvamusa moto nemvura ndakauya naye kuvadzidzi vakamutadza usakunawana nomweya wangu kumakisa mafundisi amugara akauya neripoti iri negative kumapasta zvikanzi ishe ndakauya nemwana wangu kuvadzidzi venyu ndovakomana wangu kwenya ntaraunda vatikuwadzisa kana Peter ana James anotoropa ntaraunda yakabata mwana wangu zvikati ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza Yebo. Mwana wangu zvinoti zvikambata zvinomwisira mumoto zvikambata zvinomwisira mumvura kuti understand kuti moto nemvura pane zvirikuitika ese matambudziko but kana moto uchidzimwa nemvura zvinoda kuti nyaya yake yanga ine kasolution nyangwe yanga iri problem haana kunabatirwa zvikapera but moto hauna kumupedza nyangwe nemvura yacho haina kumunyudza akafa kuda kuti takuonana baba wekuti nyangwe mwana uyu ane dambudziko but vanoona kuti chiri kumupa kusurvivor there is grace in his life nokuti moto wacho haasi kutsva kana kupera anowira hake mumoto but he is still standing akawira hake mumvura but achiri akamira izvo ndichishumira pamwe ndo zvakaita life yako wakambowira mukubroka but hauna kudzokera kumusha ukaramba wakamira ukatowana mari yekubhadhara rendi ukatosurvivor ukawira panguva yekuti wakatodzingwa kubasa but wakaramba wakamira zvinhu zvikambofamba pane kuti unamate Mwari akakusastena munguva iyoyo uchiri kukomplena kuti but inasanga vakamusha asandaita zvakati usati waita izvozvo imbofunga pawakabroka nevhora wakasvika nenhamo but akakupa kuti uwane chekudya nechekupfeka munguva yekushaya basa saka waakunamatira zvaanoita kugwenga nokuti mugwenga hamuna munhu anorima but hakuna akafa nenzara haisiri yopromised land yacho yamunofanira kunge muchipinda but inzvimbo Mwari yakuti ndoda kuti vaninamate imomo. Amen. Thank you. Yes. Blessing ichokwadi ndo yauri kutsvaka kuti Mwari dai vaita zvombe dai ndaita zvimwe zvinhu zvikuru muupenyu but zvaunoda kuti Mwari vazokuitira zvinoitirwa vapenyu. Amen. Ende zviri against your life kuti usasvike ikoko zviriko chichakusastena mukadzi ave the issue of blood for 12 years haana kufa anga asati awana healing but she was a survivor. Amen. Imagine bleeding for 12 hours not years 12 hours imagine bleeding maybe for 12 months but we other bleeder for 12 good years she was still standing. Yes. ndo vaifanira kutombopa matestimony ivo vaine issue nekuda kwekuti vari kuziva kuti issue iyi ikaitika kune vamwe havasurvive zvakadai zvikaitika pa 12 hours bleeding unotofa but I stand here to testify kuti pa 12 years healing haipo but kufa hapana kuti ndonguva yaaifanirwa kutsvaka nekunamata Mwari nekuda kwekuti ane chaari kunotisa in hard times but there is still grace. Tell my people to go so that they can hold the festival or worship me in the desert place. Amen. So funga ya Mwari ndiye kuti anda kuona type inomunamata kwete kuKenani. kuKenani yato reward yato blessing. Ari kuona type inongomunamatira mugwenga imomo. Asati asvika Kenani but hatisi kuEgypt.
asati asvika kwatofanirwa kunge tichisvika but akabva kwatainyanyodzvanyikira asati ane mari zhinji but hatisiwe shomawo futi ukanyatsona panetama kalife kaane grace dzaapo ipapa tokuti watofanirwa kupupura kunaka kwaMwari tokuti vamwe vanhu vanonetseka kuzviandastenda kuti but haana upenyu mwowe but seari kutenda Mwari une zvawaakunotisa kuti kumbera kusati kwasvikwa but handisi kuye kwandaitukwa nekuchinyirwa kwakata ndisandalako but handisi kuye kwandaimbova nokuti pane kwandaiva kwandandisingatariswe but pane nguva yekuti dambudziko rawanaro nhasi riri muklasi yezvinhu zviri right matambudziko anosiyana yekuti wangoita 10 minutes kushaya kuti wopfekei kwete kushaya hembe kuti wopfekei kana mukaribowa pane pamwe pekuti wangosingakasike kuchechi nokuti unobata nguva ko waisarudzei ndozvandaprenda kwamunotora shepi yauspenda but pane kamwe kadambudziko akawanako kanofanira kukuudza kuti iri dambudziko ndereyonhu nenyasha and then Pharaoh, let my people go so they can worship me in the wilderness. They have a festival in the wilderness. And if you don't want to unotenda Mwari vari kukenani kune uchine mukaka but Mwari vari kutaiwa kuchine mukaka achida nyaya dzakawanda ndikuda type inondinamata mugwenga nekuda kwekuti pane zvatichavaitira mugwenga zvokuti vachafanirwa kutestifya kuti taiva mugwenga but gwenga rakatitadza why nokuti mugwenga munofa munhu nenzara murimike but Bible inoti Mwari akavapa svuta akati mugwenga mune matsime eground rakaoma but vakanwa mvura padombo saka pane pamwe pekuti mugwenga ndirimo but gwenga handisi kuri experience gwenga ndorakutoshamisika kuti itaipi ipi yevanhu isingarare nenzara kana gwenga rakaoma kudai itaipi ipi yevanhu isi inodya nyama mugwenga musina kana chinobatika gwenga ndorinofanirwa kuti uzotestifya kuti ndakauraya vazhinji muno nekuoma kweupenyu but itaipi yaJehovha kana matsime akanzi hakuna Mwari wavo anovapa mvura padombo. So wilderness kuexperience kuita kwaMwari kwete kuita kwemunhu hapana human effort mugwenga nokuti hamurimike hamuna mvura inonaya imomo nyangwe nepatsime vakasvika pane imwe nzvimbo yainzi Mara vakanwa mvura inovava they began to complain but I've realized they were supposed to celebrate vaimwa inovava and I'll explain kana mugwenga chinhu chinonyanyonetsa kuwana nemvura saka kana vawana inovava that was a blessing and I explain why nokutinzwa kana Mara iri nzvimbo inowanika mvura ausvika mvura yacho ichivava yozotapira zvoreva kuti Mwari akakonzera kuvava kwayo kuitira kuti vamwe vanhu vasaibate kusvika mazosvika kunoti kuvava was a system yekuchengeta zvinhu zvako saka uchiona munhu waukawanana nayo kune vakamurapira kushaya Mwari vakaisa kushaya paari kuti abvise type iyoyo nokuti webva uchauya muravi munhu wekushaya kunoti Mwari vanogona kuchengeta zvinhu nekuvava vakamuwana murume waine mari dzainadzo izvezvi wangosingapasvike but Mwari vakakuti rorwanya akaburuka muzogara mushe nekuda kwekuti ndiye wako wanda kuchengetera nokuti kune type isingade vakaburoka inoda vane mari zhinji but Mwari ndokubva vabvisa mari yacho ndokubva vaisa kuchoboka vachichengeta murume wako kuti azoonana newe nokuti mvura yepamara ikavava vamwe vanhu havanwe but vaJehovha vakasvika inotozotapira kuda kuti kuvava kuri temporal nokuti pane zviri kuitwa naMwari kuvanhu vake so kana vanhu mvura yepamara vakanzwa ichivava vanototanga kufara kuti Mwari wakatichengetera zvinhu zvedu kuti dai imwe type yakasvika zvichitapira imagine dai vakamusvikira vakasvikira munhu wako zvichitapira vakamusvikira ari manager kudhara wangosingapasvike dai vakamusvikira ane motikari yacho kudhara wangosingapasvike but Mwari vakati mota imbomira ngazvimbovava mbichana kuitira kuti wangu anoda kuropafadza akauya inombotanga ichivava but airambe ichivava problem iyi iri temporal nokuti Mwari ane metsi dzake saka uchiona kuti pavakachema kuna Mwari
Mwari anakunaise mvura. Wakati Moses tora danda remuti ukanje. Kurati solution yange iri paside. Iri revelation yevana veIsrael. Kuti mimi airambe ichivava nitakuratidza zvinoita kuti itapire. Kurati zvimwe zvinhu zviri kuvava nhasi hazvivave zvinovavira wrong time. Hazvivave. Mwari ane metsi dzake. So mukadzi anonzi Ruth abva kuMoab achiuya kuno kuBethlehem haana kutanga nekudiwa. Murume wataverenga mubhaibheri akapiwa mukana kuti chitora Ruth nemunda waakauya nawo ubereke vana mutore nhaka ndobva ati hazviite. Chakatanga kuitika pana Ruth kuramba. Imagine kuti akafirwa nemurume kuMoab naManoa auya muBethlehem hatange nekudiwa. Pana anonzi tora Ruth urore oti hazviite. Yeti ndiyo atinoti Mwari waRuth akamupa Boaz anorambisa futi nezvisirizvo. But neimwe nguva unogona kutora kuramba seproblem. Mwari vakaronga kuti imwe type ngaisiyane newe. So murume apiwa mukana kunzi roora Ruth ane zvikonzero zvaanoziva zviri tangible zviri valid. Kuti akambororwa namalori 10 years kwavo haana kubvira aita mwana. Saka ndikamutora munhaka kumunda uko haichaita nokuda kwokuti uyu habereki. Saka pane pamwe pekuti vanhu vanokujaja kwete nekuti ndione problem, but ndo problem yakaiswa nesociety pauri. Society inongoti mumba mukashayika mwana ndamai vacho. Saka uyu ari kurambirwa haina kuvhetwa murume anga akamuroora, iri kuvhetwa iye. Sometimes nyaya iri pauri haisi fair, but nyika ndo yakati ndozvozvo. Saka ndauya kuzokuudza kuti kuna Mwari akatendeka anoburitsa chokwadi muupenyu. Pane pawakajajwa ukapiwa zvisiri zvako nekuda kwekuti society ndo zvainotaura. Society ine zvainotaura asi Mwari une zvaanotaura. That's why Jesu anga asiri worried. Abvunza vadzidzi kuti vanhu vanonditani. Vapedza kubvunza zvevanhu vakati koimi kurati public opinion ngaisiyane neopinion yevanonditenda. Vakatenda Mwari handivatendere kuti varizemese kunyika. Nyika ine maonero ayo, but vanonzwa kuna Mwari vane manzwiro avanoita. Saka Jesu akavabvunza kuti vanhu vanonditani. So vanonota Isaya vamwe vanota vakataura mazita akawanda. Jesu nokati yevanhu yapera taabudai maKristu. Kurati yevanhu nemaKristu zvakasiyana, vanotenda nevasingatende zvakasiyana. Ko imimi munonditani? Akati muri Mesaya mwanakomana waJehovha. Jesu ndobva ati nyama neropa zvinokuzivisa. Kurati kune knowledge iri kanal yaunoziviswa nenyama neropa nevanhu. Iyo haisi valid, but knowledge inobva kuna Baba ikudenga. People of God hear me very well. Mwari anoda vanhu vanokunamata mugwenga. Ndaida kuti vakabudisa mukena muEgypt, vanhu vanopinda Kenani otanga kumunamata. Gamba ari kuda type inonamata mugwenga nekuda kwekuti mugwenga mune God's experience, not men's effort. Kune zvinhu zvaunoda kuita kufungidzira kuti andakazotsanya ndikanama zvakanaka kutsanya nekunamata. Kune nyaya dzakaitwa 0% effort yako. Mwari ndiye akakurwira usati wamuziva. Ndiye akakonzera nhumbu paida kubviswa, akabata pfungwa dzamai vako vakataiwa chengeta mwana. Haasi mwana akanamata ari mudumbu, mai vaitoda kubvisa nhumbu yacho kuti uveko nhasi haisi prayer. Uri kutonamata Mwari akakudifenda kudhara. Kungoti information yausingaudzwi. Pane pavakaronga kudzinga kubasa, pane akazotaiwa chimbomusiya mbotishande ndichani. Hauna kuzoudzwa hako, but pabasa pauri izvozvi wafanira kunge wakaenda. Pandobona dai marangari ndawana promotion kutoramba uripo. Pane kurangarirwa kusingaite nokuti kune dare rakagawa. Kune mweya inobva nyangwe nekumusha kwako inotoda kuti ushandire mhara zvisabatike, but hauna kakuudza. Dambudziko remunhu asina information yekudenga. Vanenge vana vari mudumbu raRebheka. Zvanzi vakatanga kurwisana vari mudumbu. Akabvunza kuti nhai Mwari chii chiri kuitika mandiri? Zvanzi mauri mune ndudzi mbiri, asi mudiki achabudira kudarika mukuru. Vana havana kuzvinzwa, akazvinzwa ndiye anokutakura nhumbu, kwete zviri mudumbu. Nhamo yekusava neinformation yako yosvikira kune umwe munhu iproblem. Vana vachiprofita ndechavo, but havanzwi. Ane nhumbu ndiye ari kuudzwa kunzi mudiki achabudirira kudarika mukuru.
Saka ukaona kuti mudiki paakabuda pani paakati ndichakupa zvokudya izvi unipe kodzero dzeudangwe yeti iye akatokodzera asati aberekwa. Chinhu chaakutsvaga akachiitirwa kudhara without prayer, without any sacrifice. Kuda kuti ukasaziva zvakaitwa naMwari unozvitengeserwa. Uyo akapiwa kodzero ari second born, mudiki achabudirira kudarika mukuru. Ndokodzero dze-second born. But panyika paauya mukuru anobudirira kudarika mudiki. Saka ukashaya information yekudenga unoshandisa panyika inokudzvanyirira. Chaari kuchemera kuda mukoma kodzero dzaari kuda idouble portion imesiwa nababa kufirst born. Yeti uyo haana double portion yemungu, ari double portion yekudenga. But namo nemuri pakataurwa vhangeri angari mudiki. Amen. Thank you. Ukasakura muzvinhu zvokunamata chinonzi chako nyange Mwari akaisa pachena unochifaitire wakachipiwa kudhara. That's true. Ukasaziva vanokutengesera. I remember one day taitandara ndogara munzi Waterfalls. Saka pane panogotwa vanonzi Bazindoga so maFriday nemaSaturday. Saka tachitandara nemhuri papa vanhu vachigochi. Pakauya munhu aitengesa mabhaibheri. Mabhaibheri anga akanaka but akavhura peji rekutanga ndikaona akadhindwa mukadzi nechidhindo so akanzi not for sale. That is some of my Bible right. When we take somebody was 15, but I can't not for sale. But my not for sale, I'm not for my donations, I can't actually the Africa and happy with. She's not taking Kushikanda Zimakuta, Kunano, the Mabero of Europe, Mabero donation in over Europe. So 10 years was a couple of she got sick of my own and what can worry. She's not for sale, she's not for sale. Thank you so much. Anapita vakapiwa mukana naJesu vakabata waini chapter 5 vakati kanaema kulipo katika kabata waviti akawanda munana iwo wakaitirwa Peter kwete vanhu vanga vakazara ikoko. Do you know kuti vanhu vakazara vakaparidzwa naJesu vanga vainda fish kwete Jesu. Jesu akatosvika kuine vanhu haana kuuya nevanhu kuti kunoparidza vanhu vanga vane mapotential bhaya ekuda hove but varedzi ndo vasina kubata. Saka Jesu akonzera kuti ana Peter vabate but ana Peter kana vabata munhu wese asina kubata zviri pachena kuti vachatengesa. Not for sale anotengesa. I remember ndichipinda mune imwe kombi so pakombi anonyorwa mazita kuna ngaita kuti God given iyi ndoparidza God ye pandapinda imo akatibatanidzai ati God ndiye Mwari wedu ndodai wakapa isusu kwete inini. Ukanopinda kombi akati God given uri mukristu unobhadhara but ndiye God akavapa wako. Anzoke muudhanisi. So mukadzi panapa abva kuMoab auya kuBethlehem haana kutanga nekudiwa. Kune murume akapiwa first preference chiroora Ruth ndokubva ataiwa zvite. Ndoda kuratidza simba reprayer nesimba redeclaration. Ruth nyange arambwa chiri kuti ataregere kuchema ane declaration yaakaita murodhi akati kudii kuna mwene wake Mwari wenyu achavarongera vanhu venyu vachavarongera haana kuti munhu vanhu. Saka akarambwa nemunhu mupreya akati chi vanhu. Saka kune mumwe ariko nokuti munamato wako une simba. Munamato une tsika yekumanipulata masystems are on the ground. Saona Jesu abuda muGetsemani anamata Bhaibheri rangu rinoti vanhu akamiswa apa naBharabhasi vanhu vakanzi munhu dani vanhu vakada Bharabhasi nekuda kwekuti Jesu ndiye wabvuma kuenda pamuchinjikwa. Saka kana Bharabhasi akanzi ari right sei kana kunzi akaipa sei Jesu ndiye agadzisa mavhotsi evanhu. Ndoba ndakaziva kuti vanhu havana kutanga kudhara kutadza kuvhota pakatanga pana Bharabhasi naJesu. Nokuti vakapihwa chance Jesu anomutsa vakafa nekupa vanhu zvokudya. Bharabhasi anoponda nekuuraya munodani. Nyaya isi kuti Bharabhasi ari right yekuti waamiswa naye itsika yake yekuti akamira newe
anotora kunaka kwake oisa kwauri, otora kuipa kwako oisa paari. Saka ukaona wakudiwa nevanhu mupe mbiri, nokuti type yevanhu haidi type yako. But ukaona vakudai wewe kuna ari kumira newe paminamato yako, ende wandinoziva kurudyi rwavava ndiJesu, dai asiri Jesu panyaya iyi vana vadi zvakadai. So Ruth paari zvinorambisa zviripo 10 years akarorwa kana mwana. Saka Boaz kuti ati ndokutora, haasi kutora nokuti right watobereka, ma evidence iripo, but kuna ari kutaiwa iwo kana kumutora ndozotora inini. Yeah. Saka Ruth ari kudirwei, ari kudirwa zvinoita kuti asadiwe. Zvinoita kuti adiwe hapana, zvinorambisa zviripo. Anga ari mumarriage for 10 years naMalon kuMoab. Saka hana kubvira aita mwana. Zvanzi ukatenga munda, nhaka yenyu munotora munda wacho. Saka nhaka inosiyirwa vana. Saka uyu haana vana vacho, ende pakutaridza kuti haagone kutova nemwana for 10 years. Zvayo ikaitwa no child. Yes. Saka munhu ndobva ati I might endanger my estate. Saka achitondimutore ndikakanganise nhaka yangu, ndokubva abvisa shangu dzake. Yeah. As a sign yekuti anditore. Amen. Boaz ndokubva ati wokasatora ndotora. Saka kubvunza kuti Boaz urikudire inu, nokuti zvinorambisa zvitori pachena. Oh God. Saka Ruth haasi kuzocelebrate. Ndoda ndibatsire Ruth panapa. Ruth nyangwe achizotenda Mwari kuti ndakarorwa kuBethlehem, chaanofanira kunyanya kutendera Mwari ndechekuti ndisingakodzeri, ndine zvikonzero zvinozivikanwa nekumakisa kuna akati ndiri pano. Wasati wainzwa munhu anoti iwe handakabasa newe, hapana zviripo, munhu unobva akuona ubva kuti handikwanise kurara usiku. Sana vaonera zvabva mukurangwa manje manje, mari yakutonobviswa. Kune vakati vachingorangwa, kuna akafunga kunobvisa mari ati ngauye. Usati zvikonzero zvaonekwa nevamwe hazvisi kuonekwa. Pane nyasha dzinoitwa naMwari mugwenga, kuti mvura isina kunaya haufe nenyota, runako rwacho rusiri kuoneka, kune anotenderwa naMwari kunziona. Abrahama waiva muprofita wechokwadi, declaration yake, there is power in declaration. Abraham nemudzimai wake kune famine vachitizira kuEgypt, akati kuna Sarah, remember the old people, kuna Sarah, you are a beautiful woman. Tikapinda muguta vanhu vachanditorera vakandiuraya, tikasvika unoti uri hanzvadzi yangu. You are beautiful. Ndimbuya vari munzaro tikongwa nakumira musha nauraisa iwaiti Sara musikana yaiva chembere, yaiti gogo panofa munhu tikapinda mukati makanaka state. Ende vachitopinda muEgypt, mambo kwete vamwe vanhu, mambo ane mukana wokuroora wavanoda, wokutora waanoda, ndiye akaudzwa kunzi kune munhu akanaka uya, kwete gogo aiwa munhu akanaka. Mambo akaignora vakadzi vese vaakaroora muEgypt, akanobvuta chembere. Iri chembere ichi chiri paini. Kune muprofita akataura shoko kuti ukataura pabusiness rako kuti rakanaka inofamba, mazwi iwayo ane nyaya munyika yemunyika. Kana vanhu vakanzi havazvide, but nokuti wadeclare shoko, shoko iroro rinodekoreta chakaipa nechiva chakanaka. Tsika yako ndeyekutaura zvakaipa pazvinhu zvako. Tinoenda kupi? Tingaitei? Haisi mabva kure. Ndiananga ndigamuchire. Mazwi ako ane nyaya. That's the power of life and death. Lies on your tongue. Example of greatness yemazwi iri paKalvari. Mbavha yakati kuna Jesu isheka namaku emumwe vanyamundirangarira. Yakanzi ndinotaura nhasi chainenge ndine muparadhiso. Mbavha haina kupindira denga chimwe chinhu. Taura. Amen. Yakarohwa zvipikiri mumakumbo nemumaoko, but yakazoti zvino muromo usina kupinwa, ndichataura zvandiri kuda zvakanaka. Amen. Vanogona kukusungira maeria ese, but zvino uchine mashoko ekutaura, ndikule kuti mukuoma kwazvo ndiri kupabuda, mukunetsa
ndikuratidza imwe yacho kupinda aina kutaura Yeah. hazvina kuti aiba zvirinandinenge mumwe wacho vaiba zvakafanana vakamusiyana pasasi. Amen. hakuna kuchechi kwakaendwa kuna zvavakaita akangoti bati mundarara ndichine mukana wokutaura mundirangarire. Yeah. ndobva atoti tiri kuenda ari kuendirei kutaura Amen. kuzivawo kutaurira. Ana musachi chakati challenge yakumbavhai yakaona Ishe ivo vari pasame level. Usamwari pacho pane paanoviga zvinhu zvako mumunhu anenge akatoenzana naye. Mbavha naJesu vane same sentence kurovererwa. Vabayiwa vese vari kupfirwa mate vese vari kusekwa. But mbavha iyo inoti ikatarisa Jesu ane minzwa mumusoro yobva yati Ishe. Ishe verudzi vakafanana newe. Yeah. Ishe verudzi vari kuchema sewe. Ndiye usakukumbira kuitirwa nemunhu akaenzana newe kunenge kumushinyira munhu wacho uzondozviwana ikiwa takafanana. But mbavha iri kuti panapa pane kusafanana yangu tiri maproblems. Pane murume wandiri kuona pana pane zvipikiri but ane munhu andiitira favor. Yeah. Ndokubva ati Ishe Jesu nokubata tiri kuenda wai ukagona kuona ushe hwaMwari mumatambudziko aunenge wakura. Thank you. Vamwe vachimuroverera vachiti haana basa. Mumwe akati mukuru kana mabuya ininiwo zvangu kwete vamwesa ndiri kuda kurangarirwa. Mugwenga makaoma kunamata but Mwari atoti vanhu vakabuda Ijipita vari mugwenga they must worship me. Saka nguva vazhinji takaya kuchechi tinotozotenda nekunamata Mwari kana achinge aita zvinhu. Gamba taakufanirwa kuva nemeso yekuona zvisati zvaitwa mukuitika kwezvinhu. Pane side randiri kuona kuti zvikuona zvaitika zviri meant to destroy you but handipa kurarama nekubudirira mukuoma kwazvo pane zvikuitwa naMwari mupenyu. Ini maholidays vanowanzoyambira vanhu don't drink and drive. But ndakazoshamisa kuti munhu anogona kutodhuma nemunhu akanwa iye obva afa iye ari asoba. Ayambirwa ndiye anonwa aurayiwa ndiye asina kuyambirwa asinganwa. Zvinoita sekunge nyika ine zvinhu zvainofungidzira so but chandakaona ndokuramanzi atonyasha kudarika kungwara kwemunhu nekuda kwekuti uri correct zvinongodhako. Iwe usati wakushamisika Bible pane parinoti the race is not the swift no the battle to the strong but time and chance are given to all. Pane paunoziva kuti vanhu ndovaidhiserva kuti zvakadai so zviitike muupenyu hwavo iti hazvisiko. Vaifanirwa kunge vari mudzimba dzacho vanogamuchirika nevanofanirwa kunge vachiroreka so ukabuda pana mhani uchienda kumba unovaona. Amen. Yeah. Amen. Iwe uchicomplaina uri moto uchienda kubasa dai Mwari andirangarira imbotarisa type yaifaniro kuti hazvina kuitika. Yes, Lord. Yes, Lord. Ukavaona vakamira munotiso zvinofanira kukuudza iwe naivo chamakangosiyana nyasha otherwise vamwe vacho vakati nakei vanenge karafu kuonesana muchana. John chapter 5. That's why Jesu paakaporesa murume paBethsaida akamuti carry your mat takura nhoo yako. Murume uyu haana kuuya pasi kuda kutakura nhoo ari kuda kupora. So chaari kuda healing kutakuriswa mat yeassignment. Carry your mat ndozviri kudiwa naJesu. Chaari kuda ndeye kuti receive your healing. Zviri kudiwa naJesu kana wapora carry your mat. Sei Jesu ada kuremedza munhu nekutakura nhoo. Jesu ari kuziva kuti kana wapora unogona kuvarairwa kana zvafamba unogona kuvarairwa. Saka ukapota wakatakura meti ndinokuya uchidza kuti kufanisa itsano bati mababa pane kamanga muri for extra 8 years. So there is a reason inongosiwa naMwari pablessing yako kuti upote uchivarangarira pote uchiremember kuti yakaitika mandiri haitirwe type yangu nokuti kune vari beta vasina kusangana nezvinhu izvi but Mwari wakandirangarira. Saka Ruth ukaona waroorwa naBoazi mufaro wako ngauve double kusituation yekuramba kwako nokuti nzwa akakuramba anga asina munda. Munda ndewaBoazi. Urati Mwari kuti vakurwire pamunhu asina chainacho
wakaita sekuti ndione problem. Yeah, that's good. Nokuti ukangoproofa kumuruma kuti unobereka unotorwa nemunhu asina munhu. Yeah. Wakumunda ndemabhozi kwete tsama. Saka pamwe pacho Mwari vanokubvisa munhamo nekuisa kanenge kanhamo pauri. Yeah. Kuti vanhu vasina basa vakusiye, vane basa kana vauya dambudziko rinobva rakabva. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Favor yakaitirwa Samson naMwari. Yes. Nekuti Samson wakabviswa maziso. That's why uchiona pa prayer yake at the end chapter 16. Haana kunamata kuti Mwari ndipe maziso. Akati God restore me my power again. Yes. Why not praying for? Kana ti believe in prayer? Why not praying for eyes? Wakadisika kuti pabviswa maziso zvine chikonzero chakandinakira. Chipi? Assignment yake ndeyekuuraya vaFilistia. Dambudziko rake kuvaFilistia vemuuraya aiwonawo chimwe chimuFilistia chakatinakira. Yeah. Yeah. Unoziva kuti Delila angatori muFilistia. Yes, correct. But chakatinakira. So Mwari akati uraya vaFilistia pane chaunozoona kuti bati ichi chitimu changu. Saka nana kumira mashaka. Sisi unonzi na Mwari azvina kunaka usaite. Unozoona pane chimwe chakuti naking. Unongo chati God to understand. Yes. Thank you. Kune chimuFilistia chiripo. Kana ukashumira zvakati tisaite, zvauri tisaite, pane chimwe chiripo. Chiri chimuFilistia. Yes. Saka nani zvivi zvaanodekoreta so zvokuti unongotaura zvimwe zvivi kuti zvakaitwa zviite wozoona chimwe chako chiri nani. Asaitoparisa so pane vanotobata uso une chimuFilistia chako. Haudi kuita izvozvo bata pane chimwe chimuFilistia chine ma-eyelashes chimuFilistia. Uneazovati vaFilistia but chikanga chinofanana. So kubviswa kwake meso ndokunoita kuti paprayers zoti Mwari mukandipa simba. Bible rinoti he killed more in his death than when he was alive. That's alive. Ane zvaaiselekta zvanonge zvibheta so orova zvimwe but meso abva ndopanozva kuti Mwari I want to kill all. Yeah. Kuti chakamubatsira paassignment iproblem yanga develop. Thank you. Akaramba ine maziso haurai vaFilistia ane timu yaanorova ozobata chimwe chacho. Yeah. Thank you. Delilah was a Philistine. But a beautiful one. Thank you. Pane zvinhu zvamunoti izvazvo iwe naMwari izvi but chimuFilistia but both of Anipasira. Don't party God restore me my strength, not my eyes. Yeah. Say asiri kumbira maziso. Yes. Pane kamukomana kaya close naye akatoka kumbira kuti can you take me to the two pillars of the church? Yes, correct. Kakamutungamirira. Unofana kutungamirwa noona iwe usingaoni uine simba. Pane ka challenge why? Ngozi ari kutungamirira hana simba. Ane sight. Iwe waona sight une power. Sometimes church inoda balance of that. Simba ilipo. But pakuda vanhu vane vision vane muono. Kubasana mari kufunga. Thank you. Kwati kamukomana kakacontributa pamaresults aSamson. Pane zvinhu zvatinoti Mwari tipe havatipe nokuti takatozvipiwa. Pakudiwa mweya wokuzvideredza tigone kutungamirwa isu tiine simba. Nokuti haugoni kuziva zvese. I remember pane clip yandaitaura kuti knowing more is not knowing all. Unoziva zvakawanda kwete zvese. My results anobva paunit more than prayer. He prayed for power, but my results anobva papower chete. He humbled himself to be led. Yes, correct. The two pillars. Bible knows that he killed more in his death than when he was alive. Nekuda kokuti simba rapo
kava wisdom to submit to others. Hakuna mtu anasema basi. Thank you. Kama mwana ndio kana kuya zita sakawanda. Kana zote mali outside. Bila kwa yetu wana Yesu kwa John chapter 6 ya kwenda kwa wewe chingwa. Unafanya date tisi utaitende kwa kujora matitle in Bible. Sai unyo kuti chingwa chemwana chakatiwa ni mabishop. Unafanya bali kama anaka ni lunchbox. Wanu babu kana pasi kuchina mwana wao. Akana na sita katika fita msangano. Kuna mfano wa chingwa ni wewe. Bana unakuti wapana cheki no kufanya ile nzalo. Wewe mfano anazofamba mbili. Tine vanhu vafane nzara chingwa leo zviripo nokuti anazo angaita mfano mshaka. Saka sitaruzosimuka kuti matusoka chikutsomana. Urali vanenge nguva mwarudaita munana pakereke nemunhu asina zita. Yeah. Vane mazita varipo. Thank you. Vane mazita vanati todiko nevanhu zvinati hapana zvinoti ane mufana aripo. Thank you. Munana wakaitwa vanhu vakaguta nekuda kwemunhu asina zita. Mazita nematitles atinawo haisi nyaya. Kana Mwari afunga kuita basa pakereke yake, let's respect each other. Nekuda kwekuti pamwe pacho tinofane nzara nekuti chingwa chine mwana mudiki. Pamwe Mwari aite minana inoshamisa chaizvo nekuda kwekuti chechi iri kuteerera mufana nechingwa. Thank you. Peter anga asina chingwa, John anga asina chingwa, zvati pane kamukomana. Anonzani mukomana zita hatina, but anazvo zvinoda kushandwa nazvo naMwari zviripo. Ndinofanira Jesu awestera chingwa chadyiwa zvawanda zvikanzi unganidzai zvasara ndokubva vaisa kuti mabhasiketi. Haana kuti kana zvasara zvine basa ndichaita imwe miracle. Mumunana chemu munoda kuva careful. Osati nevanhu vari kunamatira kuropafadzwa munoti tononoka kuti uropafadzwa. You are not prepared kurarama life yemunhu akaropafadzwa. Life yemunhu akaropafadzwa inovengesa. Chokwadi. Iyo zvokuvengwa-vengwa zvokutaura mahudi hausati waredi. Yes. Kumusoro kwaunoda kuenda unoonekwa nemunhu wese ende unovengwa nevakati wandei. Mazita. Tinopa president kuti kana achienda nekumusha aende nemasoja kutoziva kuti nyangwe kuri kuruzevha kune mumwe mudhara rumwe wakachasuka tondimaka. Handi kuti aiwa anokuenda kumhondoro wako mana sara zvakuti kugona urengwa mumhondoro imomo. Walevhombe raasvike rinovengesa fungorengosi. Chokwadi. Jacob akatodzwa namai vake kuti mukoma wako is after you. Nekuda kuropafadzwa yawana akatiza chakauraisa Abel kukomborerwa uramba umusemerera. Kukomborerwa anouraisa munamata wakagamuchirwa chipiriso chikagamuchirwa akafira iyo. Blessing inotichwa munhu autemba blessing. Inouraisa nokuvadzisa. Zvakanaka chaizvo zviri dangerous kana munhu asati amachiwa to handle good things. Thank you. Thank you. Thank you. Mazita. Dai Mwari anopafadza ndawana mari zhinji. Kune mweya yechina inopareta kana zvizhinji zvaapa uno. Anomunza unaita ina handifambe handina kure kwanoenda handifambe ndakadzikama hauna zvekufambisa. Zvikavapo chanokuti panofamba. Kama kutsikaniswa umenye zvinhu. We are even worse than them. Who got not get exposed to the level yavanhu. Minister Nikki very corrupt akababa yakati you got it by money za kushota vakatofanana. In level yekoparate but the same spirit. Sometimes when God would Egypt, so that they can worship me or do a festival in the wilderness. Marima adakona wanachimuna mata uwenga.
but mugwenga mune problems anogona kutarisa vanhu kunamata anokonzera vanhu kucomplaina sei mwari kuda kunamata mugwenga ivo vanhu vachikira vasvika pane mvura yacho inovava kuvava ikoko unoda kuinterpretwa mushi yavavira kuti nimushike ichiripo nokuti ikangotapira mamwe marudzi anosvika akanwa mvura iyi saka mwari vati mvura imbovava kusvika timu rangu rauya nokuti kana timu rauya irambe ichivava chakaita kuti itapire mwari ari kuti kakuvava ikakaka kaipiwa imwe taipi kwete imini takakuchingira zvinhu zvako mukuvava kune imwe blessing yauri kufarira nhasi yakagadzwa nekumwe kuvava kwakaitika muupenyu hwako tine vanhu vari success muupenyu nekuda kwekuti kune vanhu vakavatsvinyira for a long time zvikavapa shungu zvikavapa kunamata nekutsvaka mwari svika zvinhu zvaita sometimes kune imwe pressure iri not from the devil but mwari akati sonai munhu kusvika asvika pane level randiri kuda ndinokubvingirira ndinokupasa level yespirit yaunoshandisa kutiza ukamhanyiswa nekatsi kana shumba unongotsvaka nembo unongotsvaka pekupotera but tikabvisa katsi kana imbwa tikagadzika shumba kana beri speed yacho inochinja zvaunofunga kana pari jurawo unongofunga chero ndasvika kuseri masvikiro hana basa kana ukasvika nedumbu kana nemusoro chero ndaenda kubi chinokupa shungu ndo chiri kukumhanyisa saka pamwe pacho zvinokudzingirira izvi mwari akati usvike rimwe level life thank you, Father. Thank you. That's true. wasvika paredhisira avanongosvika vachikrosa vakatochema kuti kune vaijipita vari kutevera uku kune gwenga mberi kwavo but pfungwa yamwari ndeyekuti kudii ava kana vakrosa vaijipita vaeredzwa nemvura but kana musati makrosa mese mune same problem imimi west mune 2 red sea neegyptian maegyptian vane problem ered sea imi mune 2 red sea nevaijipita but sei mwari atendera kuti red sea ive pamberi penyu anoziva kuti haisi pamberi penyu kukudzivisai iri pamberi penyu kuti ikuwadze zvekumashure kwenyu zvokuti masvika pared sea ndo pakafanirwa kufara but bhabho rangu rinoti vakrosa red sea miriam wakaimba miriam ari slow kubata revelation maifanirwa kuimba masvika pared sea nokuti munenge makuziva zviri kuitika kuti iye kana atanga chinhu anopedzisa haatisiye takadaro dambudziko rimberi kwedu idambudziko rinopedza rishure kwedu ukaziva dambudziko ripamberi pako apa instead yekuramba uchichema iti mwari ndanzwa kutendeka kwenyu nekururama kwenyu iyi nyaya inopera benza mundisiye takadaro si uchida kudiwa nemunhu asiri muridzi wemunda olakati pane nguva yekuti kumwe kurambwa so kunofanirwa kukufadza kuudza asi mwari shuwa vakatendeka daindakadiwa natsana wapainura munhu pane zvaunoona after 2 years after 3 years kuti mwene namato vakagona kusaipindura ndaikuvadzwa. Thank you. Joshua chapter 10. Joshua ndokubva akumbira kuti zuva ngaribvere kufamba. Indakura kuti ndaenda kuchechi ndakura ndiri kuchikoro. Ndakaudzwa kunzi arifambe. Aswata uzvinzwa. Once the earth rotates around the sun, the sun does not move. Joshua ndokubva anamata kuti zuva mira. Indaenda kuchikoro kwete kuchechi ndakaudzwa kunzi arifambe. Nobody knows what you Mwari vakanzwa zvaidiwa naJoshua kudaita zvataura Joshua. All right. Wodai Mwari vakamisa zuva vangasikafanira kutomboita miracle ndakaita kudhara usaona mati rakamira. Mwari vakaandastenda kuti unoda kudirwa nacho pano uyu ndiye asi tine minamati atinoita. Dai Mwari vasina wisdom dzavo vaingonzwa zvataitaura taifuna mari. Bozvino zvatinochemera kuti Mwari ndipei rufu. Elisha wakakumbira double portion kuna Elijah. Akatanga udzwa kuti you asked a hard thing. Wakumbira chinhu chakaomesesa. Chakaoma paikuita muna naJehovha. Elijah was a major prophet. Chaakumbirwa ichi akatarisa munyika yemweya. Akaona kuti double yaari kuda munana wokupedzisira anotanga afa oiswa muguva. Munhu paanovigwa akaguma mabhonzo ndopaanomuka. Saka kunzi muningina wakumbira zvimwe zvinouraya. Chakona vana vadiki zvese zvavanokumbira hativape zvese. Tinoselecta because vanokumbira zvavanoda kwete zvisina zvakavanakira. Ndo zvakaita munhu anokumbira zvaanoda kwete zvakamunakira. Zvaanongoda iye nezvinokuvadza tinoda. Remember mazuva anaenda kubvawo
kune song epinga kudzoka yaimbwa so chiuraya chitaure tamba kachenje nenda kuchibata kuchitamba nacho chitaure unizona wangu mara ndozvaimba kutonzwa kuti aiva unoenda naye kwete ndofa naye unoenda naye vana vadiki vanokumbira zvavanoda zvimwe zvacho hauvape nokuti unoziva zvavanofanirwa kuva nazvo mwari newisdom dzavo vanonzwa joshua chaari kumbira panapa inyaya yetime kuti nguva ngairanga yakamira kwete zuva ngarimire zuva nenguva zvakasiyana zuva ari mude but nguva ifamiri saka nati munana wakaitwa napita kuti vanhu vaitsenga mvuri wanga uri tembara winter hauiti because shadow yapita inongobuda kana kune zuva kana iri winter kusina kana zuva vanhu vanofa saka zvaitwa nemvuri wapita zviri tembara chiri permanent zvinoitwa najesu mwari vachinzvira kuti vanhu varegere kuroverera pana pita but vamirire pana kristu Amen. hanzi ngavabude muijipita vandinamate so they can worship me. Saka Ruth ukaona warorwa wakufara zvakanaka kufara nokuti warorwa but chiita kuti unyatsochema unamata ndechekuti zvinorambisa zvanga zviripo ende kuna akatondiramba akatoudza vanhu kuti ukatora uyu haabereki musha waparara but mumwe ndobva ati ndiripo ndomuda. Saka yekuti iwo wakagamuchirwa netaipi isingagamuchirike ndoyo unofanira kuona matira mwari kwa zvekupromoti vari kubudirira yaphase 2 Kenani haisi nyaya hombe inotambika mugwenga haisi kutamba nayo. Hakuna munda wekurima but for 40 years 40 years vanhu vachirova nyama. Mwari ari mubatsirwa ndosaka vanhu vakaita makore akawanda mugwenga man 40 years boza tingazivi gwenga igwenga rinodzire kudya nyama everyday igwenga rinodzire kumwa mvura padombo kunati kwavari vaitoona kuti Kenani ndokutori wesika boza kuKenani muda kurimwa kuno hatirime mugwenga mune vhangiri rakapfava every time kumabokuseti mosai kutora maiki utanga kushedzera kuti kuzvuta inomutaraira basa ndosaka vanhu vakanozoti Kenani isikamu Kenani hombe igwenga ndosaka mwari achida kunamatwa munomu nokuti muno munhu wamune kuita kwamwari mati kuri kusinei nemunhu. Baba dai tirisu takaitira zvese kuti mwari atiitire iri munamata yedu zvimwe zvacho hauchigone nokuti vanhu nhamo yekutanga yemunhu mwari pavakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Haasi Adhamu akanamata akakumbira mwari kuda mukadzi mwari ndo vakaona chinodiwa nemunhu munhu asati akuziva nhamo yake mwari vakaziva nhamo yemunhu. Haisi prayer request kune zvinoitwa namwari nanyasha chete zvaunozora zvotinyepera kuti akamana 3 days dry hapana dry apo ungotono dry kana yaye kunamata mwari inobvisa human effort totarisa rudo rwake nenyasha dzake toti baba ndisandida kuzivai ndiri kubhawa zvakauraya vamwe hazvina kundiuraya taita zvakafanana nevamwe vamwe ndikatoita vekudzidzisa ndikatorwara pamwe chete navo ndiri pano. Chimwe zvatinochemera kudai mwari vadai mwari vakanditira zvakati ndichavarumbidza mwari vakanditira zvakati ndichamunamata zvese izvozvo zvakanaka kana wakuzonamatira kumberi kumashure kumboshe ukaone yaitambika muEgypt panga pane death sentence mwana mukomana ngafe iwe hauna ukatochengetwa kwaFaro but uda kuti ndichazonamata kana mwari vandisimudza makatosimuka kudhara. Dai waiziva kuti upenyu hunodarika zvinhu zvinowanikwa muupenyu. Ndinoona kuti utano hwemunhu hunokosha kudarika motikari chaiutano. Life ikakuisa pakona unogona kutengesa everything for you to survive, which means the greatest gift in life.
unge benzi. Why nekuda kuti pani life painokisa pakona paunozoti zvese hazvina maturo. Zvine maturo ndo zvawakapiwa upenyu naJehovha. Panotoda kupushwa so ngatina mateka. Ngatina mateka kuti usizowata passing through. Utoita passing through zvako. Kuna vamwe havasito kufamba zvakatomira. Iyo ira passing. Ari kukupa energy ndiyani. Yes. Samson nerimwe nguva shumba yakadzoka kwaari. Shumba iyoyo yakauya kuzomudya. Yakauya kuti azodya. Rimwe dhei akudarika nepo aiuraya. Akawana imwe uchi. Shumba ndo yakava nzvimbo inotakura chikafu chemunhu. Yeti shumba ikaona munhu chikafu. But Samson payakauya akatozva ndauya yauya kuti ndizodya kwete kuzodyiwa. Zvaifanirwa kukumedza zvazviriko. Zvaifanirwa kukuvadza zvazvakawanda. Usati wachemera zvimwe zviri kumberi kuna mwana womugwenga. Ulirovha iwewe, ulirovha pasina anokuda. Upenyu hwakaoma. You survived. Amen. Thank you, Lord. Yes. Usina kuyemura nekukuona semunhu. Wari vakakuti rarama. Kurarama kudzingori nyasha nokuti zvinouraya zvakaita pass through your life. Uri uchapupu paura. Zvakauraya vamwe vakazvirwara unambofa. I remember 2006 panerwara TB. Ngati ndikaenda panews waitozwa kuti TB yauraya vanhu vakawanda iwe wina. News dzinouraya futi. Ukasapota kuti mwanyashadza mwari. News Ibn Zati nezvibhoshedzana kumberi kwari chirema. Zanzi pavakanzwa kuti kune hondo. Musikana webasa ndiye akamutakura. Akumhanya naye akatsvedza akaremara. Unoendzwa nenews. Kwete nehondo yacho news shit. Nakomera sunge tina macho. Mangwana tiripa. Utanopindana nevhangeri kuti Mwari wamugwenga nomuziva. Mwari akandiona ndirirovha nomuziva. Zvamanotoona taakubwinya kudaiso kune kwatiri. Kwekuti dai wakandiona ikoko akuite. Ndaiona imbotendera mafacebook kuti hanzi if you knew me before. Uone picture ya before. Akudiwe munhu ikoko. Dai wakandiona kudhara. Kudhara kusiko kutamba nako. Tine vanhu vekuti usati waudzwa kunaka kwaMwari ukatora mafoto ako e6 years ago wega unyatsona kuti mutsvene makatendeka. Haudi kuudzwa kuti namata Mwari. Izvo kuti unongoya kuti kuchema bedzi. Kuchema kunhaiti kuti pane zvakaoma zvikunetsa. But imbobvisa time yekuchema umboti mutsvene kudzwai. Nekuda kwekuti kuzoona ndakutokwanisa kuchema. Kune kwekuti kuchema kwacho nokutadza. Kune situation in life yekuti kana kupfugama kuita prayer unotadza. Kuchema chaiko musodzi haibude. Kune situation inopisa. Wakabviwa. Thank you, Lord. Zvikonzero zviriko. Unogoda kugamuchirwa. Usati avazive zvikonzero vana. Ndakati izvo zvikangonzi Monday. Munhu wese uyani bepa basa. Ubva kumapepa ekuti citizenship, ubva kumapepa ekuti work permit, ubva kumapepa ekuchikoro. Wega unongoshedzera kuti finish. Unoshedzera all night nokutaura. Chinhu vanotsamboita all night Saturday. Zvinoita kuti vaite sekunge vari mukanganwa wambokusiya. Ndiye. Amen. Vanozviziva vana. Rimwe gore vedu vakazvifunga vaikushedzera kuti June. June pane zvata kuita. Kunonamata munhu. June hatisi kurinyiwa. Kunonamata munhu. Vanhu pane pavanozwa kuti chingozvireganya. Boaz akati aiwe haana kubereka haana kudipa. Tipendi muromo. God's going to be I want us to pray. Usati wamusiva ili akakwanira nyasha.
chiro, usiri prayerful, usiri editor, usiri mudikon, uri kunyika, but ani zvai kumzvengesa ikoko. Waba munakurohwa muchinamata. Aiwa. Waba munakuwana basa nokuti mama kafunda. Aiwa. Kune zvakawanda zvakaitika usati wakumunamata Mwari wekuEgypt. Iye haana kukuti uri wangu nokuti wanamata. Hanzi was tell Pharaoh to let my people, kunzi my people kunzi ndeye vangu nyangwe vari muEgypt vasati vandinamata. Vanhu vangu gavamude vandinamata. Kuda kuti hamuna kunamata kuti muve vake, but makawanirwa nyasha kuva vake musati mamuda muEgypt. My people, let my people go so they can worship me. Glad you became God's people before you worshipped you. That's why Pharaoh nyangwaida kuuraya hamuna kufa. Saka daumo munamatira history. Yes. Iye kuti Mwari dai vasudai vazonditira zvakati tamboisa paside. Cheuka kwakabviwa. Akuda tiri isusu zvenu. Isusu zvenu. Tine manickname ekuti tikakuudza uchakuti iwe bishop. Taipisa utati tine mazita ekuti ukaanzwa usati papa nebasa. Umuzombokudzana manickname ekudhara so. Vamwe taidzana Reza. Unomoshuka wega kuti aichekei mukomana Reza. But Reza hakushumira. Every time ambobvunza vanhu vaimbonzani choroti ana Reza takawanda. I want us to pray. Katina Matei, Baba tinokutendai mushoko. Tiri muIjipita Baba takaona kuita kwenu. Ndiri munyika Mwari. Ndiri murwere weTB ndakaona kuchengeta kwenu. Yasandabo shakata. Rena bayani yasakalika na yangu. Mauka tabarando robosiata. Igadebosha ligada. Metabarandia sakalika na yangu. Meraka de maliga da barando. Ikatata sakianda melataka. Metabaze kalika takosa. Iba shaligata. Metabaradiaka. Mozariandebo. Shekete. Malebele. Yande. Iba baba. Kata. Metabarando. In the name of Jesus. Thank you, Father. We thank you, Lord. Pamakapa nesumai. Ibi mamatanga chiminishi. Unachipezisa. Pamakati visa Baba. Nisiri chiro. Nisinga kamuchiro. Chikonzero shiripo. Kusangwara. Kusafunda. Kusangora. Asi makati kodesa. Makati mshekesa Baba. Nili muIjipita. Nisati nakusiwai. Pharaoh achuraya. Akanipa upenyu. Changeta, Makandaramisha Baba, Nakutare Biosa, Nakuramekata, Rosita Jesus. Amen and amen. Jesus, we tell you, man, 20 people got a God bless you.